beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, waruiga vana piro mumba iwe Papa Isabel tangai nechekuro wa bwelu icho kwa dimri ya Zimbabwe ndinoti mangwena ndima mukasai kwa matima na wasa yajika ino ndinosa chimoti munenge bakabata chikubulikita ndibuti chanyu makaona zvakakodzera zvakaropa fadzwa kuti mubata chimoti chikwanzero ndione fenyuro yenyu ine malanguage yakawandisa mitauro yakawandisa inobata Zimbabwe yese kusanganisira nekunze kwenyika ndokusaka achishevedza kuti the whole nation only one state icho kwa dimri ya Zimbabwe ndapinda pano ndapinda muchirongwa poshokora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima na wasa yanyika ino kwamuri nekwatiri nekwamuri ikoko pano nekwandiri tiri mukati mekuzitaura mukoma kebhine muri ya Zimbabwe rega ndingotanga ndichiti paka lowa gwero chiri kuti kudini kocha kulowa gwero icho kwadi muri ya Zimbabwe makatsinzwa ndiri mchaura mari bwezuru ndiri mukati mekutaura kuti mwana komana akaroora mukadzi wake ndokubvaita murume ndokuita vana vatatu asi pa vana vatatu ipapo vana vaviri vakaita munhu zvakanaka mukati mekuwirirana mukati mekutaura baba mwana amai mwana ingu yakuti chicha rimwe budzi redu ndokubvaita mapudzi ese asi vari mukati mekufamba nekugara kudaro zvakazoitika ndezvekuti izvo mukadzi nemurume vakataka kuita sevanodetsana kuita senge vanonemerana apo murume akambenganzwa shona yekuti nemashoko ekuti murume anoshanda ari mukati menzvimbo yegweri dhorobha murandakadzi ashanda zvake arigara zvake ari kulowa gweri kurumusha asi zvakazoitika ndezvekuti pane mashoko aifungidzirwa pane mashoko aitaurika asi murume aisaziva kuti chokwadi yekuti murandakadzi wake anenge anofambidzana kana kuti anenge anotarisana kana kuti vanodanana kana kuti vanoitisana nasabhuku wemunzvimbo mavanogara mashoko aingobudiswa nevanhu aingobuda hawo munozviziva mukoma kebhine muri yeZimbabwe kuti murume ukaunzwa wakuzonzwa shoko rokuti mukadzi wako anenge ane zvaari kuita kunyika anenge azara pembedza chikonzero vanhu chaivo vanogona kurarama mukati menyika havakwanisi kuuya vachitaura chiti mukadzi wako anoita zvakati kuputsa right zvadaro mukoma KB mukadzi pakanza sokudaro munhu akataka kuda kuita sekuvhunusira murume ndokubva atsamwa achitiwo pakurarama kwangu ini zvinhu zvakafanana nebonde mumba andichada uyezve andichade kubereka ndakuda kungera nekangodaro murume akadzi kumukadzi wake ndingararama nekugara sei mukadzi achiti hada bonde sokuti tikaenda kumadzitete tikaenda kune veukama ndikataura nyaya iyi inoonekwa isiri nyaya yakanaka ndorarama sei ndichiri mwana mudiki vana vaviri vana vatatu zvinoreva kuti ndichiri mudiki aiwa ndingagara sei anoti ndiri mukati mekutsvaga kuti izvo dai ndawana zvangu wokufambidzana naye chandanga ndisikariibarika asi kana mukadzi achigaramba hapana zvokuzviita nditsvagewo mufarikani wekungofara naye asi anotaura achiti izvo kana ndaizonzi ndaizoroora pamwe zvaizoya kumberi asi pari zvinozvi ndaingodawo munhu wokuwana wokutamba naye semurume akakwana mukadzi pasine 3 months kwakufonera murume dedi ndaane pamuviri ndazvitakura chinova chinhu chakapa kwesene make kumurume mukadzi wangu anogozvitakura sei tine mwedzi mitatu mwedzi muviri tisingasangani ari kutaura kuti bonde hacharidi kureva kuti kwandiri kunyange kwaabuda kunze aisafanira kuita kwesa pamuviri nokuti akataura kuti chacho chinounza pamuviri haachadi kuchiita ndizvozvo saka vinoya sei ndopa ndakataura mutauro wekuti muri yeZimbabwe ariko munhu 1 ariko munhu mumwe chete anorarama mumweya mutsvene anorarama mukati medenga akakwaniswa kubarwa pasina kusangana kwemurume nemukadzi anove Jesu asi murandakadzi ari pagweru akakwanisa kuudza murume wake kuti ndazvitakura iye asingasangani nemurume nhumbu yanga yabva kupi nhumbu tuku pasina kusangana nemurume murume achibva kuti vari mukati mekutaura mukati mekuudza veukama vana tete mwedzi yaifamba pachipiwa mazuva kuti vanhu vazogara pasi kusvikira mukadzi apona mwana murume akati aiwazve inini mwana asiri wangu ndo pakatanga mhirishonga noise bopoto rekuti mukwadzi akakwanisa kuenda kwa sabhuku akanoti ari kugara mune zvakanaka murume ari kuti akuda kuenda kuma DNA test ari kuti mwana hasi wake sabhuku ndokupopota sabhuku ndokupindira nyaya murume wakaenda kuma DNA richakudzika pano chikonzero uri kukwenzera bopoto uri kukwenzera kusawirira mukati menzvimbo tiri kunzwa nyaya dzako hauchengeti mukadzi unoita zvakati ndisabhuku ari kupinda munyaya ishi ko iye mudzimai wemurume uyu pavanga vasiri kuwirirana mumba nemurume wake akamboenda here kuna natete hanzvadzi dzemurume kuti anosvisa nyaya yake ana pani kuenda kwa sabhuku kwaende kwa sabhuku
amene madzimai kuti kana nyaya dzanetsa mdzimba dzinoenda kwa sabhuku nedzinoenda kwa ukama nedzinoenda ku polisi ndedzipi zvadaro mukoma KB adaro sabhuku pakaitwa ma DNA pakati ma DNA anofanira kuenda kwa sabhuku for sure kwa sabhuku akasvika sabhuku vakaenda kwa mambo vakantora mashoko zvakare vakati mwana unoretsa mukadzi vanoti mukadzi adaenda kuma DNA mambo ndokupindirawo zvakare ndokutsigira nyaya vachiti haufaniri kuenda kuma DNA kana ma DNA achauya anosvikira kuno zvinova zvino zvinhu zvakaitika so mukuasha kuti mukomana ari kushedza mashoko ekuti muri yeZimbabwe ini mukadzi wangu akaita pamuviri ndisina kusangana naye zvinova chokwadi kwandiri kuti mwana asiri wangu asi nokuda kwa sabhuku vari kundivhundutsira vachiti kana watora ma DNA ukataura kuti mwana asi wako buda munzvimbo muno mukadzi zvakatora mashoko ekuti kana varume uchininetsa ndakutsvaga vanokurijusa vanokupedza simba mamonyani kuna kuti kupona kana kukuuraya iko zvinondingori pakati murume uyu ndiye here akabhadhara mari dzokuti paitwa ma DNA test ndiye akabhadhara mari asi sabhuku akapinda kati ma DNA kana akuuya anoene kwandiri and paakauya akaenda kuna ikoko ndakatonzika naye kutouya autofaniri kunogamuchira zvinhu sezvozvo unofanira kutotiudza isusu akangonzwa kuti asvika mauri chinhu zvatisingazivi iye ari kugara munzvimbo imomo ari kuti handichina mufaro handichina kuita sema asi panguva ndafunga mhuri yeZimbabwe mundibatsire handikwanisi kuchengeta mwana asiri wangu zvandoziva ndoita sei ndobuda munzvimbo here nokuti ndiri kunzi ndikangoendera mberi nenyaya iyi gara wabuda munzvimbo munomo kwamambo ndikwasabhuku kwese zvasimbiswa ende varisaidhire mukadzi hei nyaya iyi yakasvika kwa mambo akationa nenyaya yekwasabhuku ndisabhuku aina naye kwa mambo ndiri kuti mwana uyu anofanira kuitwa zvakati nokuti ateerere kuteerera kwacho ndiko kuti abvunzire kuti mukadzi wangu seyaite pamuviri ndisingasangane naye sei murume uyu achiri kugara nemudzimai akaendere kuhama dzemudzimai akasvika akakomplaina kuti zvakaitwa nemudzimai wangu handisi kuzvinzwisisa akataura but kwaari kugara manje kwasabhuku ndokune musha wake ari kunzi nyaya ikangoendera kumberi iyoyo gara wabuda munomu kuti anoripota kwa mambo sabhuku ndokatotora nyaya kana naye kwa mambo achibva tsigira zvakare nyaya iyo zvakaoma so ari kundofanira kuti ndiite sei mwana akabatsirwa mudzimai wake uyu mwanasikana atoriko anaiko izvozvo vachiri vese nemudzimai anotofonera kunzi mwana kuli kwaruda sipo iye ari kubasa otumira mari yesipo otumira ukasadaro uruta unenge waramba kuti asi wako ure muno ava nemakore mangani murume uyu achigara muri wagweru nguva yakagara muri wagweru ndiwa ndisingazivi but kuroorana nekuita vana zvese ndizvomuloko ndokumusha kwake ndokwaanogara ndokusaka ndichiti sabhuka vabereki vake varipo murume uyu varipo hama dzake dziripo ameno saka ari kuda kuti vateereri vamubatsire kuti ndoita sei baba Isabel zvikanzi apa kutoda mubatsiri apa muteka asi paita nyaya yekuturetenewa takataura su kana kuti munhu akakutyidzira kuti uchachiona unorohwa chete kana kuti unofa nyaya dzakadaro hadzisi dzokuchengeta enda unoripota kumapurisa kuti pane munhu ari kundityidzira hazvisiri zvere baba Isabel ichokwadi because mangwana chese chinoona mapurisa anogara ati chatichaona chese pamunhu uyu first suspect ndiwe yes ameno baba Isabel nyaya iri kubuda panapa vateereri manyama vari kuti murume uyu ngaendi anoripota kumapurisa akamboenda kumapurisa here ndokusaka auya kuchimuti okay izvozvo zviri kutaurwa ndozvaari kutsvaka izvi akatoteerera akatochibata chikunyari ndiri kubatwa nacorrespondent varipo pabulawayo iti the gumedi ndo vakadzifambira vari mukati mekupinda mulanguage kuti tikwanise kubatana ndirika varushedzera kuti akachibata chimuti andikataka kutaura zvandika chisvimha misodzi achichema kuti upenyu hwangu ndichaenda kupi ini ndichiti ndini baba ndirosa mutemo mumba ndini ndinovhundutsirwa kureva kuti mukadzi uyu upenyu hwese ave mutongi wangu ndiave murume wangu ndikataura anoisa nyaya yekundithretena yekutsvaga mamonya yekuisa sabhuku achisa simba rekuti ndiri kudzinga mudzipo apo ndakavaka ndikatarisa zvandakavaka ndikatarisa zvandiri kupfuwa kunzi ndichabviswa nenyaya yekuti ndaisirwe igora mumba gora iro usikana uchida richengeti right ukada kuridzinga buda mumba Zimbabwe haiwa tinotenda pari zvino mukoma vari kulowa gwero ngavaende kunoripota nyaya
kumapulisa handitika woripota nyaya kumapurisa then isusu okunoko tichabatawo avo vari ku local government and public works handitika ndiko kune avo vanoona nezve masambu nemadzishe handitika kuti munotongowa kusvika papi tovaudza mamiriro enyaya iyi votiudza kuti murume uyu ofamba sei kubva kumapurisa handiti makanyanya tinotenda baba Isabel ichokwadi ichocho tichibata local government and public works sudzurai chimwe baba Isabel.